98.4 FM Midlands. Turn it up and play it loud. I wanna be in the water, majesty. Global DNA, know the best. Chireka, kuchengeta mwana siri wako. I wanna be in the water, majesty. Global DNA, know the best. You can't fake genetics, DNA iripo. Shikapa global, unze jiripo. Peace of mind, a paternity test. Relationship, DNA test. Grandparent, DNA test. X and Y, a chromosome test. Chireka, kuchengeta mwana siri wako. Akara wano binda wachura matesti. Global DNA, know the best. Chireka, kuchengeta mwana siri wako. Akara wano binda wachura matesti. Global DNA, know the best. Global DNA, know the best. Kara wano binda wotora matesti. Global DNA ndo the best. Kara wano binda wotora matesti. Right, regai ndi toro mkana uno kukukwazisa yeswa kare apanati 8.4 FM. Nguva dzedu dziri 8:30 and of course mukangonzwa nziyo iyoyo vazhinji munobva maziva nyaya yacho kuti zvii zvinenge zvichiitika uyezve zvii zviri kuda kuitika. Aiwa tichitaura panyaya dzokuziva ukama hungange huri ukama hwavanhu, ukama hwemhuka kana kuti vana kana kuti kutsvaka kwaunobva chaiko chaiko chaiko. Ndo zvimwe zvezvunhu zvatichidzidzisana panapa. Chirongwa ichi ndeche Global DNA Zimbabwe pana 8.4 FM. Tinenge tine iye mumwe chete wamunogara muchiziva, indo muti Mr. Tinashe. Vamwe vanomuti Mugabe. So rikaenditore mukana munoyi kuchingamidza vakuru veglobal DNA Zimbabwe varipo palaini redu. Rikaenditi kwamuri imimi Mukoma Tinashe, masora sei? Ndasikora masikora sei DJ Vars. Mushe. Kugweru kwakanaka. Kuri sei akuwarare? Kwarare kuri nani zvako? Beta. Rikaendibve ndabvo tatanga kutopinda muma sports acho Mukoma Tinashe Mugabe. Right, muri yeZimbabwe kana Midlands kana muchinge makateerera, vose vakateerera pano tine vanoitwa Tinashe Mugabe from Global DNA Zimbabwe. Mukoma Tinashe, zvichida umwe muteereri atanga kutibata muzuva ranhasi haana zvaanoziva maringe nezveglobal DNA Zimbabwe. Ndiani kana kuti chii chinonzi Global DNA Zimbabwe? All right, thank you. Global DNA Zimbabwe is a DNA testing company. You know, one from Zimbabwe, Mese Maguta Ese. It's also terrible about Sierra Land, Vanema cases like Siana Siana, and to do maybe with my paternity issues, Angava my legal cases, Angava my peace of mind DNA test. Saka isusu as Global DNA Zimbabwe, we are there to make sure that one, vanhu vane ma peace of mind. Mm-hmm. Number two, we are also there to make sure that all the legal disputes mm-hmm. are settled amicably without prejudicing another who could be innocent in terms of my cases and to do with maintenance. Okay. Yes, it's like one arkunzi mwanande wako, iwo kuna sikoti mwana hazu wako. Right. Saka wani kuchiso patara ma maintenance subscriptions, wewe kana usiriwe mwana wacho. So that can only be achieved if you visit a Global DNA Zimbabwe, because we've got a variety of DNA kits, I mean tests that we're offering. Right, thank you very much Mr. Chancha. Chasenge tichidzika dzika nemando dzema DNA test amunoita. Right, regai ndibve ndananga panyaya ema DNA test amunoita. Ndoda kuti munyatso kutsodongora panyaya yema DNA test amunoita mando nemando. Vazhinji mukutaura kwedu mukufamba tinongoziva ema DNA test kuzoti mwana ndewangu here kana kuti hasi wangu. But muzvikamu zvapfuura Mr. Tinashe, I have just come to learn kuti pane zvimwe zvima
pane mamwe ma DNA test atisikatombozivi kuti anogona kunge achiitika saka ndoda kuti mumabate mhando nemhando idzodzo muchitisanangurira kuti zvinenge zvii zvinenge zvichiitika uyezve zvinoitika sei right mutereri kana uripo akateerera une mubvunzo kana kuti chaunoda kunge uchinzwisisa pakutsanangura kunenge Mr. Tinashe tibate panamba yedu yeWhatsApp 0713 060 506 right Mr. Tinashe tidzidzisei maringe nema DNA test amuna global DNA test global DNA Zimbabwe thank you right let me start by saying we have what is known as the peace of mind paternity DNA test mm-hmm. peace of mind paternity ndoye kuti temuri mune muda kuziva kuti mwana ndewenyu here kana kuti kwete you just come to us either the father and the child kana kuti amai nevana vaviri kana kuti mese amai na baba munouya moita yatinoti your peace of mind it's just for your personal knowledge kuti muzive kuti zvakambomera sei probably maita kunetsana kushushana mudzimba so that test is available for you then in tomba ipapo tine ma relationship test ndoye kuti in the event kuti baba vanova the alleged father avapo tinokwanisa zvakare kushandisa kana vatinoti tete nzadzi ya baba vasipo kana kushandisa vakoma kana vanin'ina vababa vasipo ava vanogona vakashanya vanogona vakashaya saka tinogona kuita matest iwayo in that way tinokwanisa zvakare kushandisa atinoti masibling yekuti vana vaviri vanogona kuonekwa kuti vari kubva kuna baba vamwe chete here kana kuti kwete iyo ndinonzi siblingship DNA test saka zvinokwanisika zvakare then pane macases ema accident let's say pangonzi paonekwa munhu akaita accident akuzikana kuti ndiani ende pamwe mota yaparara vanhu vatsva beyond recognition we can do matest iwayo under forensic analysis DNA testing aya matest aya ndoyekuti tinotsvaga inonzi evidence sample inova yatinowana pa the scene of the accident so we match the evidence sample ne maalleged relatives vatinoti vanhu vari kufungidzwa kuti ndo vane ukama ne that evidence sample yatinge tawana then we do the test inogona kuva iri mitochondrial or DNA test yaye kucheka kuti probably pane mazi maternal relatives vari available and we take that sample and verify it kuona kuti pane ukama here uripo kana kuti kwete saka we also do that because currently accidents akawanda ari kuitika and vamwe vari kutsva zvokuti panozonetsa kuziva kuti uyu ndiani uyu ndiani then tobva ipapo tinewo atinoti ma prenatal or DNA test okay you can verify paternity kana nhumbu ichiri ne 2 months or more zvinokwanisika saka pese panonzi paita dispute ukuramba kuti mwana ari mudombazi wako you can come for a DNA test as long as nhumbu yacho in a 2 months or more then tine yatinoti iyo a genetic predisposition DNA test yayo kuti you want to know kuti zvirwere zvinogona kuzokuafecta muupenyu ndezvipi in the near future zvaunogona waka inherita from your forefathers because you will be able to take my preventive measures well before the attack saka it's also available at Global DNA Zimbabwe then tine inonzi nyowa inonzi GPS which falls under geogenetics there's been a trend yekuti ana mai vaigona kusakudza vana vavo kuti baba vavo vanobvapi vanobvepi amai vosvika pakushaya ende mwana wongosiwa ari nowhere asina kana clue yekuziva kuti anombobvepi saka these days we are able to trace your genetic history tracing it from a geographical perspective kuona kuti iwewe what is your village of origin unombobvepi kana uri muZimbabwe unobva kuarea yipi then after having done that we are able to identify not my alleged relatives then we can do the test further to really ascertain kuti what could be the relationship iripo pakati pako nevanhu ivavo vanenge vawana so that test can also help you kuti uzive kuti iwewe unombobva kupi than kuti ugare uri nowe zvinova kuti muno muZimbabwe autozive kuti kana uda kuenda kuhama dzako unonanga east west north or south so that test is also very important yes and it's offered again by Global DNA Zimbabwe then yes all right there is a case Mr. Tinashe
Like the current one, it's a sad story, of course, about Moana and some friends beyond recognition. You know, we just know about the accident that took place that took away the life of Jinimbi Moana and two of their friends, right? As Global DNA Zimbabwe, in such a scenario, could yes, there are three bodies that remove Katito. According to reports, kurunzi vaiva mumkati, yes, they did try to scream for help. Kuburiwakuti vakavanogona vakavingana vingana daiva kumasure akaenda kumberi uko aiva kumberi akaenda kumasure just trying to find their way out. Unfortunately, they couldn't make it, and of course they were burned beyond recognition. So Global DNA Zimbabwe, how do you go about it and managed to identify kuti this is Moana, this is the other guy and the other lady? How do you go about it, just giving reference to just latest incident, accident actually yakaitika? Okay, let me say indeed it was a tragic incident. Mm-hmm. And they may their soul rest in peace. Mm-hmm. In those cases, it's possible to do a DNA test, but what is needed now is tinoda kuziya kuti my alleged relatives are upon the nan. Mm-hmm. Like for Moana, the parents are here, they are there. So it's very easy now to do the test because we take the evidence sample. Mm-hmm. Here available. I heard the abdomen, the upper and the lower abdomen is available. Mm-hmm. So we can now go and check to turn out which one is the best evidence sample that not Tora Ipapo. Then it is a matching. My parents are not your maternity DNA test. Can I vary poka na vary baba? We do a paternity DNA test. Mm-hmm. The evidence sample. Then now we are able to tell kuti uyu ndiye muchituna chenyu aiwa ichi achizi. So that is a possible procedure. You know, kwanza ku identify ma body iwayo. Saka normally we encourage kuti kana paitika that accident, it's best kuti patorwe a holistic approach whereby all like the three unidentified bodies has got to be tested. So that we just ascertain kuti uyu ndiani hama dzake ava saka zvinobva zvaita kuti nyaya yacho ibva yapera zviri izvi. Aha. All right. Thank you very much, Mr. Tinashe, for that one. Yes, and ndofunga mose murozvinzwira vatereri on 98.4 FM. We have Mr. Tinashe from Global DNA Zimbabwe. Yes, vari kutidzidzisa pamaringe nezvema DNA test avanawo. So we've just been relating to the latest extent, yes, hama dzedu dzakatsvira mukati momo vanzi tozvikwanisa izvozvo kuti tikudzei kuti aya ma remains ndo ehama yenyu chinemo chengeta hama yenyu tozva kuti incidents kana accidents akawanda anoitika, then there will be ma incidents okuti nogona kuzogodzikama wachengeta mutumbi usiri wenyu. Right, rikatifambire pamberi, Mr. Tinashe on the line, totaura panyaya yekuti ma results edu, Mr. Tinashe, especially rikatitarise pama toda ekumatare aya, and of course edu peace of mind nema DNA test kuti ma remains ndo asara iwawo like epatsaone papapa mazotsi edu ngatitarise ipapa zvinhu zvitoto zvandataura peace of mind neyokumatare, then of course iwawo kutesta ma remains anotora nguva yakareba sei, Mr. Tinashe? All right, thank you very much. Let me start my peace of mind. Mm-hmm. My peace of mind aya at the time anotora 7 to 10 working days. Okay, tinenge tane ma results ekuziva kuti baba ndimi here kana kuti hamuzi rimi baba. Then tine aya matare kumatare atinoti maligal or DNA test aya anongotorawo the same time 7 to 10 working days. Then tine ma forensic DNA test like the one yatinayo muma munyika medu currently iri at hand yana Jinimbi. Yeah, I mean the other three or if not four bodies that are in the car, vakatsvira movaya. That test yo it's quite a longer procedure depending ne the evidence sample yatawana. Right. There are cases whereby maybe there man pane atontiwo man standard samples akaita se kana pane nzara, kana pane kana fudzi, kana pane mazino, the test becomes quicker. It takes about 21 working days. Then kana toti hapana tawanta ungototora bonzo rere. Mm-hmm. Bonzo rere rinotora 1.5 months, that is 6 weeks kuti okay. Mazotanga available. Yes, it can be earlier,
but I think that is the approximate time you have to wait with Pange Patches one come results a while. All right. Thank you very much for that response. I've got a listener here. Nkingo, how are you there? All right, Anzana Nkingo. Ndiroda kuziva my phone numbers awo, but regret kumaisa kukupedzisira Nkingo. Keep listening. Mr. Tinashe will be here for the next 10 minutes or so. Vachazotipa ma contacts avo mobva maziva kuti zvakamira sei. Right, regret fambire mberi tiripo pama legal DNA tests. Global DNA Zimbabwe, Mr. Tinashe. Iri papi panyaya dzichiyero dzokuti ipe ma results kumatare ndopa mienzariso kuti pane vamwe vanhu vanoti kana vachipa vana nzvimbo dzecrash vanoti aiwa chikoro chakati maybe ndo the A class around aiwa chinobvuma preschool ino inobvumiwa saka enrolla ine chikoro chedu inobvumiwa then come the end of the year pakuda kuzonoti atine certificate roku preschool yakati chikoro chacho kuti aiwa hachisi muzoni medu hapana kana preference inodiwa ipapo kana kuti hatisi kuti mbova recognize right global DNA Zimbabwe munyaya dzokupa umboo pama legal DNA tests mumatare. How authentic are you, Mr. Tinashe? All right. Let me start by saying that Global DNA Zimbabwe is a registered DNA diagnostic company in Zimbabwe and also in many other countries currently. And we are a certified DNA company that is also authorized by our judiciary system to handle my legal cases. As we speak right now, we have cases coming from all the four corners of the country and to do with maintenance. So we receive my court orders. Arukuba kuma different clients. Arukuita kutino. Arukuba udauti imimi endaye kuglobal DNA. Kunoita ma DNA test. And also clients, wana kuna kutu state, kukote kutaiwa endida kunoita ma test angu ne global DNA Zimbabwe. Because isusu is global DNA Zimbabwe, we are governed by the three pillars, accuracy, privacy, and we care. So meaning to say that we just produce a result without bias, without favor, and without fear. So it's either we do it our way or we don't do the test at all. So we guarantee all our clients that global DNA Zimbabwe and all the best in as far as both peace of mind DNA tests and legal DNA tests are anything to go by in the country. And we are a company that hasn't been operational for the past 6 years, and we are still maintaining our excellence in providing the services, the MDNA. So I think that's what I can say with regards to global DNA Zimbabwe. All right. Rikatimbotaura takanangana Mr. Tinashe nenyaya yekuti there's a statement yamunotaura Mr. Tinashe yekuti you can't fake genetics. What do you mean about that? How do you make sure that results zvinobuda pa DNA dziri correct, and of course how do you protect ma results iwawo? Okay. Right. You can't fake genetics. Mm-hmm. It's also a guiding principle we have the global DNA Zimbabwe. Nekuti, when we are doing my DNA test, we actually know it on my DNA profiles. Mm-hmm. So these DNA profiles can also be termed as the DNA fingerprint. Saka your fingerprint yako, if you change, wherever you go, regardless of what you take, your fingerprint remains the same. So your DNA fingerprint also will never be altered. It will remain the same. Meaning to say, kuti, your lines in your finger cannot be redrawn. So that's why we say you can't fake genetics, because if you try to do that, the same test can be repeated in the next week, and then the result that will come out will be different. Then definitely, number one, you would have really done a great damage to the family. We are not there as separators of the families, but we are there to either to give justice, you know, to the families when they have different DNA questions. So if the child is not yours, we must not be found trying to make that child yours. And if the child is yours, we must not be found trying to do otherwise. Meaning to say, we just give you what is due for you, because that is our main goal, to make sure that whoever you get
the exact result that you deserve. And also looking at the procedure that Global DNA applies, our DNA tests are run twice before the DNA report is released. And all our cases do not require a DNA report that you can keep for the rest of your life, that you can always refer to, you can always verify it, you can always check and do whatever you want. We do not just give my results as a word of mouth, but we give you a certificate that you can keep in your home. Then you keep your certificate over 5 mbamako. So that is what Global DNA can do. All right, Mr. Tinashe. Yes, that's Mr. Tinashe today with Global DNA Zimbabwe Varipo on the line. So, DNA. If you want to ask anything, just come through on WhatsApp line. That is 0713060506. He is here for you. All right, Mr. Tinashe, another question. Let's say Takawazwarwa, Takawanda, then nokufamba kwenguva tinoziva kuti vazhinji vanhu vanogona kungomigrata tichiri vanana, so mumuri munogona kungoita mabopoto, then vabereki vaivai vanozopopotera navo zvozoshaya, of course tobatasara hedu tiriso vana, right? For example, ndendine indiri kuno kuZimbabwe, then my alleged brother kana kuti cousin kana tichi ameno iri ku UK kana kuti the United States of America. Are you able to conduct some tests kuno kuZimbabwe and my alleged brother acho ari ku United States of America, because the distance inogona kuti kuvadza? Can Global DNA Zimbabwe do that? Okay, let me say yes. Global DNA Zimbabwe inokwanisa kuita test iwayo. Like we have many immigration DNA tests that tirikuita kuti probably the father is in Australia or in UK, and the mwana ari muno Zimbabwe. Then the father vot ndoda kuti mwana wangu auye ku UK. Saka tino, and then the immigration department inenge yakuti tipei a DNA report inokonfirma kuti sure mune ukama. As Global DNA Zimbabwe, we've done many cases. We have also helped many guys verudzi richichena vaiti vari kutsvaga hama dzavo dziri like ku UK. Then we were able like to connect them with their relatives. We have many testimonies. Unfortunately, we cannot disclose due to the confidentiality issues that governs us in the way we do our work. But let me confirm, because you know, we are able to do that. Zimbabwe, wherever you are in the whole world, we are able to conduct those tests as Global DNA as Zimbabwe. All right. So, Mr. Tinashe, suppose tingada tikangoda kungoziva hedu pamataura pakuti yes, we don't disclose information, it's confidential, yani zvakadaro, so kuti imuri yeZimbabwe yakateerera izvizvi inoda mbobvunzwa kuti mune any data caption yamunoita here kuti mungozokwanisa kuita statistics dzenyu, kuti mukufamba umu mumatest especially mapaternity nezvimwe zvinhu zvakadaro, statistics dzedu dziri kumbobuda dzakadeiko zvichida vamwana mbodzivawo? All right, yes. Let me say, as Global DNA Zimbabwe, we do not change it. All the work that we do, we give our database. The name of it is Zimbabwe Atlanta for now. Even we can even now separately. And we are able to actually provide all the information at Atlanta for Tanga. Let me say, Tanga Tinema zero, not my negative results from my paternity test. Ari kuwanda kudarika maresults ari kubuda ari positive, nekuti pamatest atakaita isusu vana vari kubuda vachinzi avazi ndo vakawanda. Like out of 10 tests that taita, you can find kuti probably 6 mazero 4 ndo positive. Saka it's always like that, my numbers acho achikura zvakare. Saka nyaya yekuti vana varume vakawanda vari kuchengeta vana vasiri vavo, according to master that now Global DNA Zimbabwe in the chokwadi, and we have the records for that. Saka, let me say kuti that is really shocking. But also maybe to add on the previous question yamabvunza iyaya, munhu anogona zvakare kuita test yake toti mwana ari kwamutare baba vari kugweru kana kuti kubulawayo. Tinokwanisa zvakare kuita matest wayo muno muZimbabwe, munhu asina kutravela kubva kubulawayo, unotora mwana kwamutare wozouya kuzoita matest. Tine macenters mumaguta ese,
Saka mwana ari kwa mutare anongoenda kusende kwa mutare. Then mwana baba vari mugweru na mai vari mugweru. Kana kuti baba vari mugweru amai vari kublawayo. Vanongoenda pama centers edu iwayo. Test ino coordinate kwa zvakanaka yobuda ma results. Ma practices as always ma test woya kuzowana ma results avo. Saka zvinokwanisika zvakare. All right. Mr. Tinashe ndokumbira kana pane zvamakasununguka kuti mutaure ma mitengo yacho ma price acho mubve mativa mati donongorera ipapo sezvo chirongwa chedu chakudai kuenda kunoguma kana pane ma tests amune ma figures amakasununguka ku disclose hapano pamhepo mubve matudza. All right. Ma test ede global in Zimbabwe anotangira pa 100 US dollars. We ma paternity, ma peace of mind. Then it in a maligo one, and it's over 220 US dollars. And I got my quote. Then it in my relationship, Zakari, my relationship test, and it's 275 US dollars. And as a global day in Zimbabwe, you know, accept my payment plans. A good maybe you have $100 and you have got a burning cash. Mm-hmm. Sometimes also I would turn a marry. Just get in touch with us. Tona kuti how best can we help one another? Kuti ungechwana your peace of mind. Saka tine ma payment plans are very flexible as global day in Zimbabwe. And also maybe let me just say kuti tino wanika pa all our social media platforms: Facebook, Twitter, Instagram, and WhatsApp. Tino ngoshanza the same name, Global DNA Zimbabwe. And we are also on YouTube using the name The Closure DNA Show. Saka ndo patino wanika number zero their phone yekutanga inoti 0775 740 038 kana kuti 0775 740 040 rikandidzo korore zinoti 0775 740 038 kana kuti 0775 740 040 or number zero, the phone is no coordinator Zimbabwe yes or even internationally kana pane vanema DNA issues avarwanga vachinzwisisa saka ndo number zero. Then also tiri mugweru zvakare matino vatiri kutefenyura tiri address yemugweru inoti number 74 muna 8th street ndopatiri pa City Medical Clinic number 74 muna 8th street ndopatino wanika mugweru. And it is Momo Maguta Ese Shakari. Muno Moharare, Tripa number 201 Samora Machel Avenue, Mo Highway. 201 Samora Machel Avenue, Eastly, Harare. Thank you. All right. Okay, Mr. Tinashe, Chidono Pizza Chirungwa Chedo, Regaindi Vendandati Inini. Panyaya Zokuti. Vabereki vari kumapiripito uko right pane dzimbo dzimwe dzisingasviki dzamusika kwanisa kuwanikwa right tikani kupese mienzaniso kuti sezhombe iri muno Midlands shombe iri mukatikati uko kana kuti kuzasizasi kunana gokwe uko vanhu vakakubatai is there any way yekuti munogona kufamba imimi seglobal DNA Zimbabwe kuinda munotora masamples enyu ikoko then muenda kumalabs benyu muita zvamunoita muzodzoka namaresults kuvanhu. Is there any facility kana kuti any way you can do that? All right, yes. Global DNA Zimbabwe hakuna kwatisingasvike. We can go anyway. If you want us to come, tino where ikoko toita matest edu then tozokupa maresults. Like the past 2 weeks, we were in Victoria Falls. Okay. We were resolving a test. We got a question and matters out. Kuno the presentation, then in Twatabatera, the family. So let me pray that wherever you are, we are also able to come and assist you. Kana we start the Kuenda Power Nearest Center as Global DNA Zimbabwe. All right. So that's Mr. Tinashe. They're talking to you from Global DNA Zimbabwe. I worry, gadi kutende, Mr. Tinashe, nuku yako maita zuchida. Mune mashoko kupedzisira amunoda kupava tereri. Okay, let me say kuti Global DNA Zimbabwe and all the best as the song denotes. And also, isusu is Global DNA Zimbabwe. Tino guide kwa ni principle inoti, you can't fake genetics. Meaning to say, your peace of mind is also found at Global DNA Zimbabwe. Let me say also good night and thank you for listening to all our fans who want to follow our program. And thank you as well to you, Mr. DJ Vass. Thank you. Enjoy the rest of the evening.
Same to you, Mr. Tanchari. Get it better than Mr. Rukwa Snotira. Mundi Morosi Rova Mwano Shanda Nawe Ikoko. I will do that. All right. So that was the voice of Mr. Tinasha on the line there. Achitaura Vari Pasepe Global DNA Zimbabwe. Varukutaura Papazorupi. My DNA test. Aka wonder why Hansi. Atifegi genetics. And of course, Usagaroni stress. Regati vetadi. Taatura mkano. Kuti tite kutu. Ne peace of mind. Aiwa. Tasisa shoka wanda. Muremedi lezere. Kendi turu mkano. Kutenda eno kuterira kwa maita. Inini zita rango andinonzi Elias Amagi jando zita rango vyeze wamwano ndidana machite DJ Faser geti sangani mangwana nengu wadza 2 o'clock maskati on the drive DJ Famba nungu ya wihobro ziwa wade brasta anojika nama panguwa idui ini ndabuda mnu Global DNA ndo the best chireka kuchenge tangwana siri wako oh, akara ono binda wachura matesti Global DNA know the best. You can't fake genetics DNA iriko. Shikapa global unze jiriko. Peace of mind, a paternity test. Relationship DNA test. Grandparent DNA test. X and Y a chromosome test.